Let's go to point 5 creative. Point 5 creative is in trouble, but it's got nothing to do with me. Point 5 creative studios, right? It's one of the channels in Zimbabwe which are big. Let's go to videos. Point 5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. Point 5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. Point 5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. Point 5 creative studios is one of the channels in Zimbabwe which are big. Point 5 creative studios ndiyo yega platform yakatanga kudyisa chifumuro anonzi Ratumwa Gambakwe. Point 5 creative studios haisi kumira kudyisa chifumuro uyo anonzi Gambakwe. Ticharamba tichimudyisa chifumuro kuti afumuke. Hanzi kana uchida kuziva muridzi wabhoki, rova bhoki, uchamuona muridzi wacho achibuda. Right now movie yavari kuita vakomana ndoda kuti ndikutsanangurirei muzvinzwisise, muzvionere, muhamazviunderstanda kuti vanhu ava vari kushandiswa neZANU-PF. Vanhu ava vanhu vari pamwe chete neZANU-PF. Musanyeperwe kunzi opposition. Hakuna munhu anonzi Ratumwa Gambakwe ari ku-opposition. Ndoda kuti ndikuverengerei tweet raiswa neHeart and Soul News iro, ende vachitaura kuti hanzi Gambakwe nemumwe wake vaendesa mapepa ku-Constitutional Court, ende mapepa avo atambirwa. Ndoda kuti munyasoongorora, ndoda kuti munyasoona, monzwisisa kuti zviri kufamba sei. Chimbomirai kupopota, chimbomirai kugumbuka. Kwekupedzisira kwevidhio rinoiri ndopandozokupai mvumo yekuti chimutukai Gambakwe uyo neZANU-PF yacho mucomment section. Izvozvo tiri kuzvibvumira muzuva ranhasi. But manje let's follow together. Mapepa aendeswa ku-Constitutional Court akabva atambirwa. But mapepa aya ane chii chekuita neconstitution yeZimbabwe. The ruling party ZANU-PF yakaenda kuCongress. Yaenda kuCongress vakaita inonzi party resolution. Party resolution number 1 yanga yakuti mukuru wavo vaMnangagwa vasvike ku2030. Zvinhu izvi hazvisi kuzoitika overnight. Constitution haichinjwe vanhu vakarara mumagumbezi. Panoda matano akasiyana siyana. The other way yekuenda nayo is through referendum. The other way yekuenda nayo ndeyekuisa nyaya iyi muparliament. Inzira dzakawanda dziripo. But makanzwa vaProfessor Ratumwa Madhuku vachitaura kuti for now hatina kana basa nazvo. Vanhu vari kutambisa nguva, iresolution yekumba kwavo, vari kuita zvavari kuita. So why Ratumwa Gambakwe nemumwe wake vasumuka kuti takuenda kunochallenge, yet hatisati taudzwa kunzi resolution number 1 yaiswa here mucourt, yaiswa here muparliament kuti iendwe for debate. Resolution number 1 pakuitwa referendum here kuti vanhu vavote kuti vari kuda here kana kuti havasi kuda kuchinja constitution. Gambakwe nemumwe wake vatomhanya. Kuda kunoita sei? Kuda kunoisa mapepa. Kana ndichikuudzai kuti ZANU-PF vanoita kunge vakapusa ivo vachiziva zvavanenge vachiita. Vanhu ava vari kutovaziva vamwe vavo, ende chichaitika ndechekuti court ichadismissa mapapers aya. Court ichadismissa mapapers aya. Pachazouya the real opposition inenge yakuda kuchallenge pakuchiitwa the real motion chaiyo ne-the real opposition. Then court ichashandisa Gambakwe nemumwe wake uyu muzadzi vachita sei? As reference, as point of reference.
Okay, zvikanzi panapa. A constitutional court application challenging President E.D. Mnangagwa's 2030 agenda has been filed by more precision Musadzi and Gambakwe this morning. Their papers were accepted. More precision uyo na Gambakwe na Pardon ndo vari kuita sei vaendesa mapepa avo. Zvikanzi many accuse them of grandstanding and being used to frustrate genuine opposition against the 2030 agenda. Our blessed Darabi Munhlanga sit with him to discuss the court challenge, its real purpose and the thinking behind it. Zvikanzi tijoinei pashi pa free talk. Free talk iri kunzi iri kwamangwana na 5 o'clock. But hazvisinei zvazvo, isusu regai tiende kumongo kwenyaya yedu kwatiri kungofamba nako. Isusu tirongoramba tichingofamba tichingoudza vanhu chokwadi, ende vanhu ngavasangane nechokwadi whether they like it or not, but chokwadi kuvanhu. Comment section. Nangu handikwanise kutaura iyo, but that's a real hate speech. We don't condone such behavior and hatikurudzire zvinhu zvakadaro zvavo. Zvikanzi neuyu, let ED rule forever if he wants. He fought for the country after all. We should just strike a deal with him, 100% endorsement for 2030. Then have the removal of all police roadblocks with immediate effect so that we can live peacefully. Hanzi ngatingoitai dhiri naye, tongomuzari mukuru, tongai kusvika 2030, rovai murovero wenyu, isusu tiripo. Mabvisa zvenyu maroadblocks, torarama zvisina ukopo-kopo, zvisina kunetswa. Zvikanzi including a stop on all council raid. Kanzuro yombotisiya. Police chasing combis causing chaos in the CBD. Because combis on their own, they are organized. The moment the police are involved, there is chaos. Maonera kusiyana evana. Atora ngatingomusiyai atonge asvike 2030 yacho achingorova murero wake. Mawanayo. Zvikanzi, how can you challenge a 2030 whilst it has not been tabled in parliament? School me please. Haisati yaiswa muparliament kuti izeiwe nyaya iyi kunzi ipfuurire mberi here kana kuti vakomana vakutoita sei vakutomhanya kuichallenja. Zvikanzi, so the courts are going to dismiss this case, but the implications will be far-reaching. Anyone in the future who tries to come back to the courts when the 2030 thing is in motion will refer to the judgment of this case. It has Mukuru written over it. Hanzi koti chatodismisa kuti ana Gambakwe muri kupenga, muri mapenzi madyiwa mukoti. Vadyiwa kudaro zvichasendekwa paside. Vakuchitanga kufambisa nyaya dze2030. Pachazoita the real opposition ichazoenda yakunochallenja. Ndo ichabva yazopiwa as reference kuti aiwaka vamwe wenyu vakatombouya nazvo izvi. Vamwe wenyu vakatombouya nazvo. Hanzi nemiwo, you bring nonsense to your platform. Zikanzi, I said that Gambakwe is a counter-intelligence agent operating from a powerful Pretoria CIO cell network. Yeah, togara tichitaura panapa kuti uyu ndo zvake izvozvozvo. Makuchiona unhu hwake hwakubuda pachena. Ende panapa pa 0.5 Creative Studios tinogara tichimudyisa chifumuro kuti afumuke, ende anotofumuka nevari kumutuma vacho vezanu PF. How do you challenge a mere party resolution? This is not a law, but anyway, we know who these idiots are working for,
and we already know how all the events will unfold. Andiri kuziva kuti mapenzi aya ari kushandira ani ende tiri kuziva kuti zviri kufamba sei. Before any legal process is put in motion, that sounds stupid. Acting on an issue just being discussed around. Hanzi issue irungotaurwa, haina kana zvayati yaitwa, haina kana kwayati yasvika. It's a party resolution. Ndezvavo kuZANU-PF ikoko hazvisati zvaunzwa kumhuri, kuruzhinji renyika. Vazvibatisa vega zvakare. Nenyaya yedzungu yekunyepedzera kunge vakarongeka, yekunyepedzera kuda vanoziva, zvinhu zvinonyadzisa zvinoitwa neuyo anonzi Pardon Gambakwe wezimusoro. Zvinhu zvinonyadzisa zvinoitwa neZANU-PF. Zvinhu zvinonyadzisa zvinoitwa nevanhu vari behind the 2030 agenda. 2030 yacho togara tichibvunza, muda kusvika 2030 muchiitei? Chamuda monyatsoita chaicho chimbotiudzai. Manamba edu munenge munawo, munotifonera muchitisendera mameseji muchitivhundutsira. Chimbotiudzai kuti aiwa mukuru, toda kuti asvike 2030 achiita zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Tonzwisisawo tese. But zvisinei, chifumuro kuvanhu, vanhu ngavafumuke. Gambakwe muZANU-PF, Gambakwe muCIO, Gambakwe is there to cause confusion. Recently anga akatanga chibato chake charuti hanzi ada kucontesta kuita president. Enye zvasiya izvozvo akumbono contesta, akumbonofaila mapepa ekuita sei, ekumisa 2030. Yet kumisa kwacho varimo mujeti imomo, vari kushandira pamwe chete neZANU-PF ipapo. Hatina kuzonyanyopusa zvedu zvekudaro, but tinongojigisawo nechifumuro. Woita sei? Ofumuka. Ndonyanga chifamba nayo zvamanje manje. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now. Let's meet in the next video.